Asi tichitanga kupinda pachirongwa chanhasi, tinoverenga pamusoro perima pana Exodo 10 kubva pavhesi 21 kusvikira pavhesi 29. Zvikanzi, zvino Jehovha akati kuna Mozisi, Tambanudzira ruoko rwako kudenga, rima rivepo panyika yeEgipita, rima ringaita seringabatwa namavoko. Mozisi akatambanudzira ruoko rwake kudenga, rima guru rikavapo panyika yose yeEgipita, rikaita mazuva matatu. Havana kuonana, uye hapano mumwe wakasimuka paakanga agere mazuva matatu. Asi vana vaIsraeri vose vakanga vane chiedza kwavaigara. Zvino Farao akadana Mozisi akati, Endai mundonamata Jehovha, asi makwai enyu nengombe dzenyu ngadzisare, nepwere dzenyu dzingaenda hadzo nemi. Mozisi akati, Munofanira kutipawo mumavoko edu zvokubayira nezvipiriso zvokupisa zvatingandobayira Jehovha Mwari wedu. Zvipfuwo zvedu zvichaendavo nesu, hakungasari kunyange nehwanda rimwe, nokuti tinofanira kutora kwazviri kuti tinamate nazvo Jehovha Mwari wedu. Hatizivi zvatinganamata Jehovha nazvo kudzimana tasvikapo. Asi Jehovha wakaomesa mwoyo waFarao, akaramba kuvatendera kuenda. Zvino Farao akati kwaari, Ibva pamberi pangu, chenjera kuti urege kuonazve chiso changu, nokuti nomusi waunovona chiso changu uchafa. Mozisi akati, Mareva kwazvo, handichazovona chiso chenyu zve. Full stop. Rima ringabatika namavoko. Mukunzwa zviri kutaurwa? Tichidzokorodza zvakare. Saka zvino Jehovha akati kuna Mozisi, tambanudzira ruoko rwako kudenga, rime rivepo, rima rivepo panyika yeEgipita. Rima harina kuitika kudenga. Rima rakaitika panyika yeEgipita. Zvikanzi chii kana mukazoenda kunoverenga zvimwe. Zvikanzi kumwe kwakanga kuna vaHebheru uku kwanga kusina rima rakadaro. Iri rima rakanga riripo kuvai kuvaEgipita. Zvikanzi Mozisi tambanudzira ruoko rwako kudenga. Makanzwa kunzi pane vatumwa vaya vanokwanisa kumisa mvura kuti inaye kubva kudenga kana kuti vanoita kuti inaye vanotaurwa kubhuku raJohani kuna zvakazarurwa Revelation. Zvikanzi Mozisi akavhara denga. Mozisi ndiye muridzi wemurayiro kana tiri pasi panapa. Nokuti murayiro wakapuwa Mozisi, Mozisi akazotipa murayiro. Uri kuzviona? Zvikanzi wakavhara denga. Kunzwisisa kwakasavapo mukati menyika yeEgipita. Zvikanzi pakapinda rima guru. Muri kuzvinzwa? Handizvona ndakafanira kutaura izvi. Asi takuda kuzvibatanidza nezvandambotaura pakutanga zviya zvikanzi pakapinda rima guru. Tikati rima isusu chivi, kunyengera, kunyengera kwakavapo pamusoro peshoko raMwari. Vanhu havana kunge vakuparidzirwa chokwadi, vanhu vanga vakuparidzirwa manyepo. Saka kana vanhu voparidzirwa manyepo, chii chichaitika? Zvivi zvichawanda. Zvikanzi rima rakavapo seringabatika namaoko. Munzwe munzwe. Rima ringaita seringabatwa namavoko. Exactly. Zvikanzi vanhu vakatambanudzira maoko avo kuzvivi. Pasati panyaya pinda nyaya yekuda kuromba romba, kuromba kusati kwaita common. Kuroya kusati kwaita common sezvakuri iko zvino izvi. N'anga dzisati dzakushambadza paTV dzichitaura kuti tiri kupa madumwa ekuroya, tiri kupa zvakati zvakati, tiri kupa zvikwambo, tinouraya, tinoita sei. Vakuru venyika vachingozvibvumidza zvazvo kuti zvingovepo. Zvisati zvavapo izvi, denga risati ravharwa, rima risati rapinda panyika. Pane mumwe munhu akanditaurira akati, ii ndiri kuona kuti mweya wemunyika muno unenge wavhiringwa. Muri kunzwa zvaitaura? Iye akambozviisawo mupfungwa ndangoti ah munhu ari kungotaurawo zvake. Zvikanzi mweya Akataura neni akati hanzvadzi, ah mweya wenyika wavhiringwa. Mweya wenyika wavhiringwa. Murikuzvinzwa? Zvikanzi vanhu pavaimbotya ndozvaaida kuti kunditaurira ndozvandakatozozvifunga manje manje. Kuti paaida kunditaurira kuti vanhu zvavaitya kuita kare, vanhu zvavaizeza kuita hazvichazezwa. Vanhu vakuzviwana zviri nyore kutambanudzira maoko avo kuzvivi. Vanhu vava kuona zviri nyore kuti vabate chii? Rima. Vabate chii? Zvinhu zverima. Zvikanzi rima ringabatwa namaoko. Ndiyo inenge yakutaurwa naJesu iya yekunzi chii? Deep darkness. Patiri senyika tiri mukati merima guru. Ndine urombo nekuzvitaura izvi kuti hazvinei kuti uri kubato ripi riri munyika. Pane general consensus yekuti vanhu vatambanudze maoko avo kurima. Hazvina kutinakira senyika. Hazvina kunakira vatongi varipo iko zvino izvi. Hazvina kunakira vatongi vachauya nekuti vakaita sekunge vangatengwa nemari. Muri kuzviona? Ndakutaura ndichidimikira sekudimikira kwaita Bhaibheri. Ndikati vatongi varipo vangatengwa namari, asi vatongi vachauya vakaita kunge sevangatengwa nemari. Zvinoreve chii izvozvo? Kuti zvose zvatingada kuedza kutaura pamusoro pazvo kuti tichaunza bundutso munyika, inyambo dzatsura nagudo. Hakuna chinobuda. Kunoda kuvandudzwa kwemwoyo nepfungwa. Nokuisa mutemo wekuti zvinhu zvakadai hazvingavepo. Kuti sei zvaimbotadza kuitika kare, sei takuzvibvumidza ikozvino izvi. Ndikati inini pakaiswa mutemo wekunzi talegalize. Ndiri kutaura ndakatarisa masvikiro. Pakaiswa mutemo wekunzi kwava nechapter pamitemo yekuti varapi vanonzi matraditional healers vava vanhu vanogamuchirwa vava kuonekwawo. Zvikanzi tashandura mutongo wani waSmith. Muri kupanzwa? Isu hatina kumboziva kuti nerweseri vanga vakatakura katundu kehuroyi kekuti vatekesherese huroyi panyika. Saka ivavo vakabvumidzwa kunzi vapinde vakafanana namatororo asi aseta zvinoputika nyika yose. Muri kunzwa? Panze pekuti tiri kufunga kuti vari kuunza hupenyu, ivo vari kuunza kuparara. Tichiti aiwa vakomana vanhu vedu ava vakagara varipo. Zvikanzi chivanhu. Ini ndikati hakuna chivanhu chakadaro. Musanyengera vanhu nerima. Musanyengera vanhu nerima kuti muwane mukana wekuti Satani atekeshere panyika. Zvikanzi rima rakaita mazuva matatu ripo. Mangwanani muchimuka kuchivira, mangwanani kuchimuka, muchimuka kuchivira. Asi zvakanga zvisina basa zvekuti mumuke mangwanani nokuenda kunovata kana ravira. Murikuzviona? Zvikanzi wakanga wava mutserendende. Mabasa echiedza akanga amira, wakanga wava mutserendende. Hanzi wagarira nhanzva. Yanga iri nhanzva yekuti Yakanga iri kumusoro uko, kumawere uko chaiko. Paya panogumira mawere paya paya yakatadza kumira nhanzva. 200 meters uchidonha uri mudenga ukanorera pasi ukafa. Ndozvandiri kutaura pano. Wakanga wava mutserendende usisina kumira. Wakada kuti ubve panhanzva ucharamba uchingokunguruka chete uchinonodonha. Kuedza kumisa nhanzva nemakumbo haisi kuita. Wakutosvika kuedge. Akava makunun'unu. Vanhu vakafa. Mweya wakaramba uchipinda tikatocelebrator zvaiitwa navanhu vaya vaya zvakaipa panyika. Ndozvatanga takucelebrator kana muchechi kana kumakuva. Zvinhu zvainyadza kare kedu kuti hazvingaitwe izvi. Hazvina wakamisa, hazvina wakatsiura, hazvina wakaita hanya nazvo kubva kuvakuru. Kana achitaura vakuru, haasi kutaura vanotungamirira nyika kwete. Ndikutaurawo pamusoro masoro jena, machief. Makurukota emaparamende, majaji, mapurisa, mauto kana chii zvacho. Vakuru vemapolitical parties ose nekunyanya nyanya vakuru vemakereke vanga vakagarira nhanzva iri kuenda kumawere. Zvikanzi charovedzera charovedzera gudo rakakwira mawere kwasviba. Ichi chakarovedzera ichi. Zvakambotangwa zvichingonzi kutamba haa kungoita kungoita yakazova tsika. Hakuna wakazokwanisa kutsiura mumwe. Zvikanzi yatova culture. Zvikanzi chatova chivanhu ichi. Kutora satani kuisa muhomwe, kutora satani kuisa muhomwe. Makawanepiko mwoyo wakaipa kudai? Makawanepiko mwoyo wakaipa kudai? Kutora satani kuisa muhomwe, kutora satani kuisa muhomwe.